They debated on the lines of what the people wanted, and what the people want is for the president to continue this term until 2030. It has come stark and clear that 2030 resolution has got overwhelming national support. Uyu mudhara anorwara chetu ndozvo zvandakatozoongorora ndikaona Mutsvangwa ane kamwe ameno zvaangoriso right. Iwe Mutsvangwa nguva yese yanga ari kutoningira and is one of the guys wokuti he is not supporting the bill. Mutsvangwa haasi kurida bill iri because ari kuziva kuti iye pachake ari kuzobenefita and haana chaachawana. Asi dai zvinhu zvazvaramba zvichifamba mufambira zviri kuita kuti vanochinjana vachienda kukongresi vachinodirana $5 vachinoita zvavari kuita vachinodai so zvanga zvichazokwanisa kuramba zvichimake sense like what will happen next pane kwazvaakunanga nazvo because zvinhu zvachinja direction manje. Kana zvatonzi kwakuchiendwa kukongresi vachazonochuza umwe leader achazonodai so zvaimake sense but izvezvi kwazvave uko paipa patoshata. President akuchuzwa neparliament mubasket macho munenge mungori nevanhu vanouya nemazita ekuti vanenge vane mari vachibhadhara. Mutsvangwa anoziva kuti iye mari chaiyo haana because even simba rekutsvaga mari pana Mutsvangwa haripo. Munhu wekuti anongotaurisa ndozviripo because isu akazodai so isusu kuhondo tobva tazodai kuhondo tobva tazodai so todai so kuti uchitarisa kuti Mutsvangwa pane here any problem or any problem yaunokwanisa kusolvwa kana kuti unze solution background hapana futi kungotaura chete akangodaro otopedza oenda. And he is that kind of the guy anotemba nemukadzi anotemba nekuchengetwa nemukadzi because ukada kutarisa even pa life style yavo munhu anopinza mari yakawanda ndiani? Ndimonika Mutsvangwa. Amai Mutsvangwa ndiye munhu anotopinza mari paipa wakatomutarisa but it is direct kungolauda chete because of chaka because nechitembo kuti mafinances aro anenge akabatanzwa nemukadzi richitembo takachata tazodai so kuhondo takadai so takachata because that's the only achievement yaanokwanisa kubuda nayo achibosta nayo. But pakuti azobuda futi akunyeba kuti ndiri kufara because vana veZimbabwe vati vari kusarudza zvavari kuda vari kuda kuti president aramba achikontinya vari kuda the bill. It's nonsense and he knows that kuti iye chaari kutotaura ndo nonsense dzacho because ndiye munhu asiri kusapota the bill racho. Zvakangofanana bill iri zvaranga rakaita rakangofanana nemunhu ari kuona mavidhios enyama. Munhu ari kuona mavidhio ane mazaya enyama ndo zvakafanana nebill irori. Unongochiona mavidhio emapornography asi unongopapa vanhu unongochita ndoone zvinhu zvakadaro that's nonsense. Kata izvo mani chii chakadaro ichocho. Saka iye manje kwairi it's vice versa. Bill rakanaka apedza oti ndakemba make kuti chii chakadaro ichocho. Tingaswera tichishandira munhu wani isusu tingaswera tichingoti dzinza rese generation to generation because iye kubva kudhara anga angori chinamira achingotera saka president vatodai sora izvo sodai anga anzi ngatitaure for example izvo sodai panza right uyu pabill pacho adyiwa ubva patonzi the next thing waakuresign akutoenda ati vanhu veZimbabwe vagara vakude mani bva ipapo like what he did kuna Mugabe madays aya. Atonototi apanapa ndiri kuvharirwa panze maopportunities ese ndambotrya because haana kachekuti any position iri reasonable yaungamisa but mukadzi wacho kubva kara ingokaramba achingopuwa achingowana mapositions but iye Mutsvangwa hapana kana any position ine musoro yongoti ungatoti ndaisawo Mutsvangwa apa kuti ange achishanda apa because hapana any problem yaanogona kusolva. Maproblems haasolvwe nevanhu vanotaurisa vari talkative. Kutaurisa hakusolve problem. Panotodiwa munhu anouya nemasolutions ane musoro nemapoints ekuti munhu unombotora nguva wachifunga. Iwo unofuta even the way matauriro anoita unoti anombogarawo pasi ombotanga afunga here. Type yaona Mutsvangwa ndeye vanhu kuti anotanga ataura ozofunga apedza kutaura. Saka anotaura zvinhu zvakasina kufunga ozofunga apedza apa ndachidawedza kuti chizvi apa right because one ngatitaurei about that CAB3. Maministers mazhinji kuna vanhu vazhinji vekuti waitovaona achisimbisa that CAB3 achipromota that CAB3 but Mutsvangwa is not one of them. So chinozodzoka choitika ndechekuti iye anofunga kuti vanenge vasingamuzivi vasingamuoni zvaanenge ari panigiri. Unofirei? Don't be fake. Udza vanhu chokwadi. Pfeka face yebasa iri ririwo
kuti inini chinhu ichi handinakirwe nacho ko zvinorambisa ungakundwa nevapfana vadiki ma-mp vekutoti hondo yonongo chingoimba takaenda kuhondo. Hakuna munhu akadai so anoti akaenda kuhondo ndo anga ari makawadha. I'm telling you, munhu akaenda kuhondo haana nguva yekutenderera, anongotaura straight to the point. Ndo vaiva havasi vetumatrakta tuyato tanga tichambotaura tunoneseka nekurima, ndo vemaribha kuti vanopinda vachitsemura vachipinda vachienda. Munhu anonzi akaenda kuhondo the likes of anageza vave kuti akatanga kutokutaurira kuti shamari chakati because agara iye anga akaoma musoro. Munhu kuti anenge akatooma musoro kudhara asingateereri zina basa, kuti munhu anongoti ada kungoteera kwese kuri kuenda mhepo akaona kuti izvezvi zikudzingika dzingike pakaipa obva ateera. But deep down you know kuti ma-mp venyu vacho vekuzanupia vakachinja tadza kubudirira chinja mafanonge vatotaura nezvacho kuti but ko vakomana boere 14 of you manga mataurirana, and it's not only 14 of them. Ava 14 of them vakasumudza middle finger iwe kutoona kuti hapana vakatozoti hapaya meno zvamafunga kutiita. Imagine palist racho pane mwana wa Mnangagwa Tongai Mnangagwa was there, was part of the MPs vasina kuvhotera. Saka imagine kuti chinje kuti munhu hana umubvo mwana wako iwo haasi kukuda kukusapota ari tonototi usapota kuti udiku. What about vamwewo vasiri vana vacho? Saka zvinongobuda pachena kuti chinhu ichi hachina direction, hachina dhiri, chakamwachuka kudhara. But uyione kuda kutsvaga jezi kuti bora next time at least boss changosara position yaanayo ndeyekungoita spokesperson chete. Zvimwe zvimaposition zvakabviswa aka Mutsvangwa atone nyaya dzakatowanda dzekuti tikadotozitaura ndososwera muchiseka. If you remember nyaya yekunzi akaenda akanoti ndiiteka state security boss papagarisa pasina munhu, ndiiteka state security minister ndichinge ndichishanda ndiri papo. Kwanza unopenga ndiwo anotanga kundiudza zvekuita iwo wakuda kuti unokusiya uchitaurisa uko wakuya kunoko wakuda kuti udzira zvekuita waguta kunyarwa. Nokuti zvinoita manje wakomana wacho vanokutarisa webva kuti unoti vakakuona wakuda ku that position yekunzi uda kuti state security vakuziva manje kuti iwe wagara unotaurisa ende unokuchiti isusu takazodai so kuhondo obva kuti wakuda kupinda position yakatanga kundigainisa mileage yakaita kuti nditange kuzofamba kusvika ndisvike pandasvika nhasi. Wakuda kupinda ipapo iwewe. Saka wakutoonekwa semunhu ane ambition kuti ichi chadoteta ambition ichi ende asi chidota ambition yacho yekuda kufamba tsoka dzangu dzinotsiga matsimba angu. Ungaita uchiita minister wekudi nokuti even paminister choma state security unodiwa minister wokuti akadzikama akakula down wangomwachuke zvese bosi zimwe nguva acha andotaipi kuti anonototi achitota because nezuro ndingakauya achinanyura komana kauti ndingaroda so. But vakomana nigirikino ma state security maministers acho anotoziva information kuti pakadai pari kudai ende zviri konswera ninga wotopedza nyaya dzacho dzimwe dzinotoitwa behind the closed doors. Vamwe vanotongopedzerana kudhara nozokunzoti ningi azodai hanzi mota yake yakudubuka uko zvadiko vatopedzerana vapindurana kudhara masignal nemachini maanswers acho. Saka that position iyoyo haingapuwe munhu akaita saMutsvangwa anotoswera akadhakwa kubhawa akawoswera akutotaura akubudisa masikireti enyika. So they know kuti this guy is useless. Zvese zvaakutry kuda kuchiita izvi kwakuda kutry kunoita bootlicking every day. Toswera tichitoti vana tichiseka vapfana varakashita vapfana makuita bootlicking. But I understand them now kuti vana vadiki vari kutotry kutsvaga jezi munga musangano kuti vapuwa mapositions ari better. But zvinhu izvozvoka havatozivi kuti kuna chief bootlicker wacho iye Mutsvangwa because abvira kudhara achingochiita chinhu icho achingodai kungoteerera achiteera achidai so. Dai pasina mukadzi wacho vangadai vasina kana kutozombomunyara because vanototi uyu haana kana chaanotibatsira nacho. Saka zvimwe zvese zvinenge zvichiitwa naMutsvangwa izvi inonsense idzi. Hatidi kuswera tichitendererana, tinoona kutorova mimbwa takaviga mupini tozoti guys but muzvidire kumudaro. Hapana zvaanoningirikina zvaanobatsira vanhu nazvo mupati macho imomo kungotaura nonsense chazodai so chazopasa vanhu veZimbabwe varodai so. Hakuna kana munhu one weZimbabwe akadida kufarira chinhu ichochichi. Ma-MP vacho vakatosara variko dai pasina kutukwa chiningirikina and vakatoonera kudhara because of through their intelligence kuti mukasatochiita kuti vanhu vavote public vachioneka muri kurohwa zvekuti muchanakidzwa mega muchasekerera. I think it was going to be 20 chete ndo vaigona kutovhota paipai. But because ma-MPs vazhinji havana zvekuita, havana any connection kuti ndichadii ndikazosiyiswa basa racho ndichazonoshanda kupi, all those things ndo zvinozongotariswa chete nzaga ndichingoshingirira ndichingovhota yes yacho ndinofa here zvakadaro. But vamwe vanyazoratidza kuti they don't care.
nhasi Mutsvangwa otudza kuti because vana veZimbabwe varikuda kuti president varamba vachienda kumberi. Nhasi ndo pakutotaurawo zvebhiu irori manje unoziva ndotofa vari kukuziva wagara hako wakapedzwa kudhara. There is nothing chimwe chekuti tichataura and you are now protecting your position yekuti urambe uri spokesperson, but to me it doesn't make sense at all. Hazvisina, wakanonoka wakatangirwa nedare. There are certain things zvokuti nhasi unokomenda but nyaya dzako dzobva dzatanga kubudiswa and unogona kuzotanga kuda kupindira nyaya dzimwe dzaunenge usingazivi kuti takadai so zvinofamba papi zvinozodii. Unenge wakungopindako muzvinhu zvausingazivi wozoona kunge wakavengwa. Nyaya dzana Mutsvangwa dzinonetsa. Anyway, muchinge mune zvekutaurawo pamusoro pake tinganingiriki. Asi inini handitangi bhozi anozviziva kuti chimpana chotaurisa izvi. Last time ambomufonera akana ipo papa namba dzake ndinadzo, I still have got his number. Ndinochiona kumufonera panapa tototangana izvi, but it's just that zvinozoita ngo is disrespect. Titanga tanyaya kumukirira kuseni but munhu wekuti zvese zvotaura izvi totomudza fair kuti iwewe une kamwe kakunyabvurira kwaungori nako so kekunyebedzera kupenga zvezvo zvekuti ari kufunga kuti vanhu vacho vari kudhila navo havana chavanoziva, but these guys